Panguva ine parikuzikanwa kuti VP Kosano Chiwenga is the acting president. Panguva ine panokwanisa kutikambira nyika masodabzo mnangagwaZim Equatorial Guinea. Panguva ine vanhu voya, panguva ine vanyengera VP Kosano Chiwenga vachiti aiwa general ngavangojamuka pangoita action. Sarapena mashoko ari kubuda panguva ine ari kuonekwa kunzi vanhu vane mafungiro nemaonero akasiyana, vamwe vachisapoti general ngavangozviita, asi vamwe vanomboenda kutora mashoko achiti aiwa general havana magasi ekuita izvozvo. Sarapena mashoko kubuda nyuko panguva ino pamakosi ari kuonekwa VP Kosano Chiwenga vachidismisa corruption munyika nezvigananda. Don't subscribe or like on the bell icon. Tunda paenda ya promise mkwananzi unanyora chiti Joshua Ngomo took advantage of being acting president to issue Strive Masuiwa the operating license for his telecommunication company, Econet Zimbabwe, which Mugabe yet consistently refused to issue. Now that Idi Mnangagwa, who refused to deal with Zvigananda, is left Chiwenga as acting president, can he use the moment to arrest at least one or two known Zviganandas? Mashoko anobuda nyoko panapa na promise mkwana zachiti aiwa VP Kosano Chiwenga aiwa vanokukwanisa here kungoarresta one or two Zvigananda panguva ine kungoratidza ngoti general vane mapowers for the sake aiwa yekungopa a hint vakomana vari corruption. Panapa tipinda mumacomments mobuda nyoko mushinzi ZANU-PF ndizvo manopinda vanyora vachiti igwara iro, manopinda achiti Chiwenga will not do anything until he is fired Samai Mujuru. Manopinda vachiti this is embarrassing, comrade. Vamwe vanopinda vachiti the government wanted a cut in his country since they were the ones that invested in him. But the people always want to act as victims in every situation. Problem is we always look at the surface of everything. I'm not saying our government is good, but there is more to the story. Mwanopinda vatora mashoko achiti not Chiwenga, that one is overhyped for nothing. Mashoko amuda togone mumwe. Mwanopinda vachiti Chiwenga must act if he is not a Zvigananda. Kule vanodzoka operation yatopera Zvigananda zvatova kuseri. Ndo mashoko anobuda achitogone vamwe. Mbodzi mafungiro enyuwo moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Enda comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.